Makadi hama matima naise kuti amuri nhasi ndichange ndichikudzidzisai maths neshona. Tichaita topic inonzi equations. Vanhu vakawanda vakarekeza kuita maths because vaifunga kuti my questions akaoma, so I'm going to explain to you kuti mobva manyatsonzwisisa kuti zvinosolvwa sei kuti equations. Right, saka tichiti my equations hapana chakambooma chikutaura, pangotaura kuti a statement of equality inenge ichiratidza kuti kurudyi nekuruboshwe kwakafanana. Saka kurudyi rega tichiti right hand side is equal to the left hand side, ndo chinonzi equation. Ingokuratidza kuti right hand side is equal to the left hand side. For example, ukaitawo x plus 3 is equals to 10 like this. Zviri kureva izvi, zviri kureva kuti this side is equal to that side. Saka zvaunofana kuita, unofana kuziva kuti any equation inokwanisa kuprovika. Kana waiprova inofana kubva yakuratidza kuti right hand side is equal to left hand side. So the first thing jaunofana kuziva kuti when you are solving my equations unofana kuita change sign. Wosara nezvinenge zvine algebra. Inonzi algebra ndo ma letters of alphabet. Kubva pana A kusvika pana Z, any letter inokwanisa kushandiswa kunze kwa O ndiye asingashandiswi. So panapa zvaunoita unofana kuziva kuti wakachinja rutivi unobva wachinja sign. Change sign. It's simple and straightforward. So when I'm saying change side, for example, tikuda value ya x panapa. Saka tichaita sei, tichabva tati x is equals to 10 minus 3 like this. Those are true kuita. 10 minus 3 tinobva taona 7. X is equals to 7. Saka sezvanambokudza iyi maths dzese dzinokwanisa kuita sei kuprovika. Saka tora value ya 7 takaisa pana x, right hand side yedu inofanira kunge yakaenzana ne left hand side. Kurudyi nekuruboshwe kunofanira kuenzana. Saka takati 7 plus 3. Our answer inobva yatani 10. 7 plus 3 ndi 10. 10 is equals to what? 10. Izvi zvinoreva kuti you are 100% correct. Ndokuprova uko. Hakuna shomo dzisingaprovika. Handiri kunyeperai maths hazina kumbooma. Wakaona munhu achikuti maths dzakaoma mudzi kuti iwewo ndiwo wakaoma. Chinota kuti maths dzisaome kurevisa. Ndokuti chakanyanya kukosha hakusi kudzidza asi kurevisa. But kurevisa kwacho haurevise zvinhu zvausina kuita sekudzidza. Saka unotanga wadzidza then wozorevise. Kana pane any topic inokunetsa unokwanisa kundibata ndokudzidzisa online. Right, another example, let's say tine x minus 5 equals to 20 like this. Ndambokudzai kuti change side, change sign. Ingo keep that in mind and stay focused. Nai, moramba muri mugwara, moramba muine muono. Yobva yaita x is equals to 20 plus 5. X equals 20 plus 5 ndiyani? 25. Say 5 azochinja akaita plus. Panapa ndana minus. Change side, change sign. Saka answer yedu x is equals to 25. No answer yedu ishi. Tobva taita say. Tobva taprova. Pakuprova mai takatora value ya 25 takaisa panani? Pana x. Right hand side inofanira kunge iri equal to left hand side. Sezvandakudzai kurudyi kunofanira kunge kwakaenzana nekuruboshwe. Saka takati isusu takatora value ya x takuti 25 minus 5. Our answer must be equal to what? 20. Answer yako ndiyanoka 25 minus 5. That is 20. Izvi ngokuratidza kuti 100% correct. Ora tichita example yedu yekupedzisira. Musazokonfuzika ukaona namba yakura. Umwe anoti akaona namba yakura afunza pamadzisiri maths. Chero answer yakakuitira 0 imaths. Chero answer yakakuitira 10,000 imaths. For example, ngatiti unaenda zviroti ndi x chete anoshandiswa. Any letter sendambokudzai inogona kushandiswa. Ngatiti pashandiswa q. Papa ndipo q minus 10,000 is equals to 11. Umakabvaona manhamba akura kudai, so wakutoti mai we maths dziya dzaoma hapana chakaoma kumaths. Chaunofanira kungoita kudzidziswa nemudzidzisi anonyatsotsanangura wonzwisisa. Kana chichikunetsa chirungu vamwe vanotsanangura nechirungu, uya kwandiri ndikudzidzise nechishona nerurimi rwamai unzwisise. Nai. Okay, now yakuita q is equals to sezvandakudzai change sign 11 plus 10,000. So 11 plus 10,000 inobva yakuitira q is equals 11 plus 10,000 inobva yaita 10,011. Right. This is your answer. Regaiti prove sezvandogara nichitaura hakuna maths dzisingaprovike. Wakaona maths ichitamba kuprovika kureva kuti answer yako iri wrong. Sezvandakuudza, an equation is a statement of equality which shows that the right hand side is equal to the left hand side. So takutora value yedu takuisa pana q. Saka takati su 10,011 minus 10,000. Our answer must be equal to 11. So 10,011 minus 10,000, what is our answer? It is 11 is equals to 11. Proved. Izvi nenge zvichireva kuti uri correct. Ndinoimba kuti mabatsirika nelesson rinori.
udzaiwo vamwe nezveSample of TV wakwanisa kubatsirika udzidze metsi mururimi rwamai unyatsozinzwisisa. Rambai muri mugwara, rambai mune muono.